zvemumusha menyu zvakarema. Makutozikanwa kuti avo vekusagara kuvarume. Makaedza kutenderera nenyika muchiedza kubatsirwa. Mvunzo wangu ndewekuti makamboedzawo kunobatsirwa kumasowe here? Ufunge hako, kushungurudzika kwako idambudziko remwoyo wangu hanzvadzi. Hakuna mukadzi asina shungu dzekumisawo imba yake panyika pano. Zvekuti varume imbwa, aiwa, iya spiritual husband inenge ichitaura pauri. Nasi uno kutoshaya hope kwauri kuita kudai, handiti kutoshayirawo imbwa idzodzo hope. Waakudawo yako wakaimbwa. Makunetseka kakuroorwa asikana. Dzimwe imhepo dzedzinza. Imwe yavewo minyama yehuku dzamaifamba muchidya mudzimba dzevanhu muchiintroducwa muchinzi ndimi muchazoita varoora vemudzimba idzodzo. Koiko kuzozvisimbisa. Hanzi hei handina basa nemurume ndomudini. Musi uchavhurika chigubhu chemvura inopisa chaunorara nacho ndopa uchazoona kuti varume hadzisi imbwa. Upenyu hwako hwakagarirwa dare usati waziva mwanasikana. Pana akabata-bata nezita rako kudzinza kwenyu. Chero kumuwana ane shungu dzekumisawo imba newe. Kugara uchikwaturwa uchishungurudzwa kusvika waisiya imba yacho. Zita rako rakarevererwa rikaiswa muhari. Izvezvi vari kutoplaya firimu reupenyu hwako mumagirazi avo. Wadiwa mboendawo kumasowe variko vana madzibaba magirazi vakamakana bhatafongo nevaroi. Imboedzawo kuenda ikoko kunotsvaga rubatsiro mwanasikana. Usanzi kumasowe hakuna zviriko nematicha epasocial media. Vamwe vacho vanenge vachizviita maticha epasocial media vanenge vakatofuga makadi box. Havana chavainacho muupenyu kunze kwefoni iyoyo inongoshanda yakabayirwa pachaja. Rega kuteerera dzidziso dzevarwere sewe mese muri mulaini rekutora mapiritsi. Imboedza kutsvaga rubatsiro, usanyare kana kuteerera zvekuudzwa nevamwe vanhu haudye sadza kudzimba dzavo. Tsvaga go back to sender. Pinda pese pese utsvage rubatsiro semunhu mukuru mwanasikana. Nekuti ukanyara achangooneswa moto ndiwe nehama dzemurume navamwene vanonetsa. Uchasangana navamwene vanenge vachiti kungokuona wakazvizororera. Vakutoti muroora, munhu wemukadzi angogare muka utwasanudze makumbo uchidzingirira makonzo nasikatsi yedu yakaneta. Padiki muroora. Uri busy here mwanangu? Tora kaunda bhuku ukopere Bible rese just in case rikarasika. Dzimwe dzenguva unenge uchinzi uya kuno muroora. Uya usina dhuku vaenzi vamboonawo shepu yemusoro wako vamboseka. Unoziva kuti chi? Dzimwe imhepo dzedzinza. Edza kutenderera nenyika uchitsvaga rubatsiro. Usateerere dzidziso dzevanhu vasina chavanokupa muupenyu. Vanokuita kuti unyare kuenda kunotsvaga rubatsiro pamwe ndiko kwaunga uchaponera.